Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Simon, Mkoma Simon, Magadi. Right. Kumusha right. Wakone kupa kumana. Pamazoe papi, mazoe akakura. Tauri saiti nzwa nani? Satellite tissue. Oh. Mamchishanda mamchase. Mamchanda. Mata makunogara ipapo ri. Last week I got to alright, makatanga kunoshanda pamazoe satellite gore ripi? Kutotanga first time satanga kushanda. Oh. Kutotanga. Tidzokera kumashure musati mapa mazoe satellite maigara kupi? Taigara kupi? Kumba kupi? Kurushinga. Kwa sababu kwa Musekwe. Ani? Musekwe. Chifano. Chifu Sambo. Right, Mkoma Simon. Pale nyari pana. Kumba kwenyu yakaitika kana ndisingakanganise ndi August 2014. September 20 September 2014. Ernesta muna October 2025. Muchidimbu ndekuti amai venyu ne sister yavo alizoti mukuru ndiani vanga vakarorwa pabarika ndizvo aya ndoti Mkoma Simon wapindura Mkoma Simon ndizvo here vakarorwa pabarika handitika imi venyu vanga vari amai guru kwati amai nini vanga vari mudiki handiti baba venyu vainzani Elias ndo vakarora anamai avari vaviri vanga vari vemudumbu rimwe chete handizvo amai guru venyu vakazoshaya muchiri kuparangana vakashaya sei? Amai guru venyu vakashaya sei? Vakaonekwa vakafa ndo vazvaita sei? Ndo vaviko sekuru ranga munovaziva? Munovaziva vakauya kunamo handiti muri panhamo kana kuti muchangopedza kuradzika amai guru venyu semuri makataurana chii nekufa kwanga kwaita amai guru venyu? Mataura kuti tingatinzwananeka after my marriage. Chandingoziva ndechekuti sekuru vati vai panhengerekeri pakutaura kwasekuru payatoka ndichiri kuyeuka iri vachiti ini ndichatsvaga chakadini ndinamataura sekuziva kwenyu chakauraya amai guru venyu chii? Alright, ndikuyeuchidze amai guru venyu vakafa vachipondwa munozviziva? Vakafa vachipondwa? Ndikuti munozviziva here? Ndosanatika ndikuyeuchidze mukuziva kuti amai guru venyu vakafa vachipondwa? Pakafa amai guru venyu makamusiri kumusha here? Alright. Ndibvisai mazuva angu ekuti vakafa vachipondwa. Amai guru venyu vakafa sei?
sekuru muranga vakangoda kuda zvese zvoma muchingotaura haisitombori kana nyasi mafira vakaita asviwa vakafa ndakazodaiwo sekuru ranga muche muri right here namba dzangu muchinadzo here ndichapfuma nei makauya kuofisi kwangu tichitaura nyaya nhau yaSimon handiti ka ndinaye pano Simon abatwa taurai naye batirefoni good. Sego. Hello. Mushi. Ndikwa sekuru kani. Nengo. Alright, depende tana. Seguro. Hello seguro. Muzukuru wenyu ka Simon ari kuti haazive kuti handadzi yenyu yakashaya sei. Murangaridzei chii chakaitika sekuziva kwenyu? Asuze. Zvakaita ndezvokuti iye akanga ari kumba baba waDharwe. Saka akanga ari baba. Saka aita namai. Aita namai. Mai ndobva vati vamadiki ndobva vati munogaita noise namai ndeiko. Muchidingira mai pano. Zadaro baba vacho ndobva vati ungauya kuita noise panapa uchibva kuDharwe kuzoita noise pano. Saka zadaro ndobva angobuda asi ndakangobuda ndobva aenda kwakaenda navana zotakarara. Saka peri kwacho ndopakadzona kakureta zvaisika. Halo. Ndokunzi akateerera. Saka rai ivo vakangobuda nozvaisika tamba sei. Saka vanhu vakangoti koye mukomana wacho. Saka mukomana ame zvakazosvikawo paya mai vaita sei vashaika. Saka hapana zvavakaita ndozvavatumira nekuti hanzadzenyaita sei yashaika. Saka hanzadziyashaika kungozokuita zokuya kozokuti kozvakamba sei. Saka yayaika mwana akupotedzana mai vake usiku. Saka akupotedzana namai vake zokumuchisozo panapa arikuchisozo kuti mukomana chakati vakarara mumba mavo mai vapedza sei zvatoshaika. Kozvino zvozvini zvivakuru muri pano zvikanzi nevana bhonda aita dhokumentu yanamisa unenyaya yake izvozvo isati kwachena akatosiyaka vake yakaita muyanamisa nyaya yacho iyo asi yanamisa kuseni kwacho akazitaisa kuti unovamasiyana zvakanaka zvozivaitake zvaitika kuno kuseni kanzi kuri ari saka yakazosvika kwapaya nacho sakayangoaita sei aupaya. Saka ini pandakazosvika ndokunza kuti kana zvizipo ini chandakapedza ndechekuti ndawanika aripo. Saka akurwara kani kayo ngati zvinoti saka akubva nyaya yake yesu akabona pamwe kudai nevanhu vari kungotaura asi mamiriro akaita zvinhu zvacho
saka tamberi nenyaya yacho yava panyarati pakazoti zvechiwa inini ndakafonzera kuwa mai nokuti mai handitika saka zvinhu zvangu zvese inenge ingonyura zvakateeranipo handitika mirai ipapo sekuru ndopanada kuti mumurangaridze ndinokufonerai futi kana apedza panapo anga achiti apakanganwa ipapo saka ndatega ndifone foni yenyini paloud kuti apanzwe ndinokufonerai zvakare. Simon, sekuru wako wavanzwa vachiti wakataura iwewe kuti inini ndindakaita izvi nekuti amai vaindishungurudza. Sekuru vari kukunyepera here? Wakavanyepera here? Chii chakaitika? Chongatara chokwadi hapana mbotora demo kana pakana hapana haya katorina demo demo kana vatotengwa kumazuwa ichokwadi ndi maona mabvawani nevana venyu kubva kumazuwa uya panapa imimi ngotora chokwadi shit chizere kuna kumubvira kudhara ari kuona sekuru vari kurondedzera ende sekuru kubva kutanga ende ndo marodza vari kungoti chero izvozvo ndiyautina nanhasi muzvaungoita taurai zviripo zvakashumani zvakaitika ndakadai ndakadai taura tinzisemo tamone ndone taura tinzi zvakafamba sei zvakafamba sei zvakaitika nguva iyi hamuchakwanisi kutaura tauraika tichakushungurudza sekuru maitwa sei maitwa sei taurai zvakangoitika zvamakaita zvacho zvakadai zvakafamba ndikadai chete asi kumazuva kumanya kushungurudza kwanga kusina kunyanya wakura asi kwanga kuripo kwakuripo kusivandiona wakamana kwakurovai shuma zvinogona kunge zviri nani pane kumberi kwamunoenda mukada kuita zvamuri kuita ndabvira kara kutaura muromo iwowo saka muromo wako uri kuedza kuda kugadzisa zvinhu zvako uda kukangonera kumberi kwaunozoenda kwamuri kuenda uku munonotaura chaizvo chaizvo kwete zvatiri kuita munozotaura maamika kuti saka ukatandikuenderana nevanhu ari apa uchitaura navo isu hatidi kutaura newesu ikoko unozoti chindiregerai nditaure ndega zvakaitika asi tiri kuti zvikubatsirei mukoma Simon chingotaurai pano iko panoda chokwadi apa ukuiga chokwadi nokuti tiri kutaura nemuromo chii chakaitika kuna amai makavaita sei ndozvatatichapa vanhu iti gaga ubatsirike kubatsirika zvinoda asi uri kuona soke kubatsirika kwacho kusipo unoda zvazvinoita handiti ndakuudza kuti vanokusunungura ihama dzako handiti kunzwa chokwadi chako
Lokumbere kwaonera ndo anotera. Ndo anokusunungura ni wa. Saka Ndo wakatokwana amene chakaitika. Taurai mimi chakutera ikoko tisu kuzokusungura mimi Munoza kuti chiiseko unyara kuti munomuno dzidziswa mutemo chete tozokutera isisu manje ikoko tisi chakusungura akuswa kutori nesolution ikoko saka ramuchinyarira zvokuita kunyara kugona kutaura zvakaitika hakuna kana solution kunyara unozoti kusungirirai ukofiyatimnoziya ndikomuda kuinda amugoni mungotandabvira kutaura chokwadi chikwadi vanhu vekamera havasi kuti vari kuita nyaya yako izvo vari kutitaura nyaya yako zvakafamba sei chete sekuru wako akatotorwa umbo watoradza chiwafonera ndiwo akataura nawo ndambokudza kuti pane munhu akataura naye ane umbowo nemapepa zviri pasi zvakanyorwa saka chaukuiga pachiya mapepa enyu ana amakasaine mimi maybe hakuna ndo kuna nemikoti saka unokuigira vanhu vanokubatsira ndo rinenge ritaura nebepa ndo rinomira nemikoti hakuna kana hwana nomira nemi munonomira nebepa rei yodzimaaaaaa chokwadi tigona kukusunungura isusu amadzima tigona kucheneswa tese ipo panapa tinozocheneswa panapa tigona zobatsirwa mhepo iyi yemufisa tinamba chititeera nemi wacho ona munotogezwa ng'anga yakabata nyaya yako ndiyo ng'anga iri papa yakuona picture ndiyo ng'anga yakakubata ende ngozi haipedzwe nejeri ngozi chero kaenda kwapedza varume vagara iva ndochagara pasi saka vana kutanga kutovaitira izvo panapa saka unotoratidza munhu wako kwavari vachomukaenda kujeri kwacho nakukoti makobhadhara saka tasinoda kuti muende ikoko tabhadhara tese inobhadharikwa sei ndichaza kuti muri kupomerwa muri kupomerwa hama dzangu chipa inyaya yakakwana nyaya iyi zvakafamba sei ari kunyara wamwe kudai akatitara kutera urwani ngoma samutambulisa vamwe vachitaura vakafamba sei vakashaya muzukuru unotora nguva yakareba ingoti ga zvakadai kamera yepa asi zvakamboita zveshe haitsomboriana problem totonzwawo tsitsi kuti mweropa redu aende kujeri totonzwawo tsitsi handi munotoona manje yataona zvefu agara kuti mai ngozi yaipedza nejeri shokuyayai tangova farira nokuti nyaya yakadai yaitika munhu hapana pamwe pamunoenda dzingokuri izvozvo batika mhuri irida kuziva kuti chii chakaitika kuti ikubatsire kuti tizokwanisa kuti tirive chete muzukuru unoziva tinofambidzana nenguva here muzukuru ndabvira kukuvimbisa pauri uda kuzoita sei nyamuchagaza sei taurina kava sekurava gaga zvipere chii chakaitika ngomazeva
asi vambotaura zvavo vatitimbotaura zvavakavachitaura vati chokwadi mama kufa kwavo ndikukuziva ndakadzvinyi zvekuma19 manheru vachizoonekwa zvavo vadi vashaya kusiya asi nanga zvitangu machi kuma9 vakati tikabvunza kuti sei makaita saizvozvo vakati ini ndisangana nematambudziko kuti ndiwane basa kana kuti pamwe pacho ndingodzingwa saka ndaifambawo ndichinzwa mama ndichifamba ndichinzwa mama saka ndosolution yandakangoita tikabvunza tikati solution iyoyi yamakaita makangozoita muri mega here ende uyezve zvakangozopera here matambudziko achona amaisangana nawo saka matoshanda zvakanaka saka zvinhu zviri zvakufambira here zvakanaka ndaapatorina vakabvunzwa nasekuru avo kuti saka hamusi kuvaonawo here kana maziso menyu kana muupenyu hwenyu handisi kuita sei handisi kuvaona tikati saka imimi maiva nani uraiti pakaitawo chiitiko nokuti kana hamuna here munhu wamaiudza akati ndaivaona ndakaudza mukoma imwanja dzidiri pamutokavo baba ana handiti vakati ndakavaudza hanzi vakati fambawo uchinzwawo kuti chii unenge uchingofamba-fambawo kuti chii saka zvadaro ndobva tati isusu tada kuchiziva kuti imimi maivanani nokuti chiitiko ichi hamungamukwanisi kuchiitawo mega sehama dzenyu tokosakuregererai kuti tikuzoripawo tipamwe chete muri kunze nekuti kuenda kujeri kwenyu hazvina kuti izvo zvinobatsira nekuti titakutoenda bii zviri nani kana musina chemuinacho asi muchangozotsvagirwa na $20 tinowedzerwa pane zvekudiwa nemufi bcause mufi akutaura zvaakuda zvichiburikidza nemaoko enyu zvizvo zvanasi zvakutitambudza mukati meupenyu kuti vana vanzo dzangu vakati nevakadzi zvinhu zvachona zvinombomira mushe simudete zvinombotimira mushe kubudikidza neiwo chakazviita situation yachiita sei munhu hazvina kutongomirawo mushe saka koma Simon zvokutaura na tete ndo zvamataura zvataura na tete ndo zvamataura here ndizvo hazvo ndizvozvo here ndizvo koma Simon taurai zvakaitika pamakatanga kunesana namai guru muchizoita zvamakaita paratanga kuredzana navo musi wacho iwoyo kwete vatida kudzoka kumashure kutaura zvakatangira ngoti musi wacho takadetsera zvakati mukazoenda kuma kwavo namangwana timakuseni pamakazotsvagwa nekwamakazowe okay pamwe chete okay unokuda kutambudzika zvakaita nokutambudzika ndozvakakonzeresa kuti neshungu nokurwadziwa ati nofamba ndakatadziriko vanobva vandishayisawo chokurarama chouviri ndinomboshingirowo ndinoshanda chaiko ndinomboshinga sei hapana zvingasiyakamba so ndizoziviwo mweya wakazogara makanopinda mubama maiguru mukaita sei handisi kunzwa here makapinda mubama maiguru mukaita sei makabata pai muchiuno gumbo chichika makaita sei makatoona kuti vafa muchiri pamba maonasi hatina simba pamakabuda ipapo makabva maenda kupi
ndakaenda kunoona vanhu kumba kwauno ndakarora pamwechete naye achienda kunoona vana kuzidzina vangu ndakachasara pavana saka pandakanga ndabva kuba ndichienda kwatoo madzimai angu akavati panamusi zvamakuenda kokatoko kana usati madzikamboti muzonoona vana kuti varise saka ndopandakaenda saka ndanoona ndiriko kundo pandakazofonera ndozvatika takatodzoka ndikatonge ndiripanamo kuti dai kwakungotisa zvekutaura ngezvo Mukoma Simon, nyaya yekufa kwamaiguru venyu nekuti muri kupomerwa hosha nekutaura kwamuri kuita muri kunyeperwa here? Pinda mubvunzo. Muri kunyeperwa here kuti ndimi makaponda amaiguru venyu? Ndimi makaponda amaiguru venyu? Ndimi makaponda amaiguru venyu? Hatisi kunzwanana. Ndimi makaponda amaiguru venyu? Kutaura kwamuri kuita nyaya yenyu nekutsanangura zvakaitika machichidziro here kuti mutaure nyaya? Pana akumanikidza here kuti taurai bvumai nyaya? Akupai mashoko kuti Simon kana tasvika kuHarare unotaura zvakati kuti ndinavaponda manheru ndakavadzipa? Pane here akumanikidzai ati munosikotaura izvozvo? Hapana. Izvotongetora mwana muchechi. Ndinokuziva kuti mukomana uyu makaziva sei kuti ari kumazowa? Mukomana uyu zvazvaita ndezvokuti pane mukomana wokumusha kunogara maiguru ndiye akazodzokera kumusha kubva noudza maiguru kuti mukomana muri kutsvaga ari kumazowa wakatofona nezuro manheru vatatoti maiguru right saka isi mangwana makuseni tikumukira kupi tikumukira ikoko zveshovha tamukira ikoko makuseni vatasvika bvatanomwana ari kubva tatombata pamasvikira mukamuti chii? patasvika tangosvika tichimuti angati pachitoataura nene ndingasvika ndikamubata bhandi kana muti wasungwa mudhara ndenyaya dzenyu mukudziziva here ndamusunga netambo patatanga touya naye saka tauya naye mamamuti nyaya dzenyu mukudziziva apindura chiti chii? kana kudayira iwe uri chii chamukovo chasaiba? Baba wako. Okay. Saka tauti ngoiri munoti ndichingofambawo ndiri mukutaudzana tasangana musanganiro pasingoitika ufiki amaiguru vazofona vakava mukoma vakadira nzvadzi yangu anga akupatura mumaraitenge munhu anga akupeka saka amaiguru mukadzi womukoma ndiye azofona akati kunogona kuzoita something kakutendera kavakuita kavasidaro saka tikati vatoti aiwa takutomutsvaga anga asingati anga kungotenderera maraini muusiku saka tatoshayo kuziva kuti ari kupatura chii chaakupatura pakafona vatikufonera kana ino akatofonera vakati vatetera takuitika kuno tikati mambotaura here nana mukoma homba kuti ndo nhamu yacho vakataana ndipazofuma chete vaisombata mune zvekutaura here antu vati vamonera havasati hanzvadzi yenyu ndi Simon abaka inini chandinoda kutaura ndechekuti Simon nyaya iyi tanga tichitonetseka zvikuru ende tiri kutofara nekuti Simon abatwa nguva yesei tanga tichinzwa mwoyo wedu kurwadziwa kuti sei Simon akaita zvinhu zvakadai akasiiwa achirarama mutongo wenyika ukasatonga nekuti mutongo
hausi mumaoko medu zvinonzi mutongo hanzi hatingotongani tega tega asi nyika inofanira kupindira pane zvinhu zvakadai izvi kwete kuti mapurisa vagomusiya kana kuti pagoitika uori hatisi kuda kuti paitike uori pane nyaya iyi toda kuti Simon avharirwe atongerwe mhosva yake hanzi chatongwa panyika chatongwa nekudenga toda kuti Simon atongwe nemhosva yake yaakaita nekuti zvakatirwadza zvakaitika nasekuru vake Muranga nekuti sekuru vake Muranga vari kunzi nyaya iyi vanenge vari kugabha asi musi watakagara dare vakanyatsotaura nekuti mwana wanzvadzi yaamai vachona akatepa nyaya iyi nematauriro ataiita uyezve panyaya iyi inini amai ava ini ndinovaziva ndakatombogara navo kukura kwedu kwese madzibaba edu isusu avakanga vari mukoma nemunin'ina hazvi zvokuti ndezveuko kana kuti ndezvekuko kana kuti ndezveimba yeko kana kuti yekuko kana kuti mwana wekwanhingirikini hazvizvi izvo madzibaba edu anga vari mukoma nemunin'ina buda ndibude chaivo chaivo inini taigara kuDarwen taikambotanga tachigara kuDarwen tikazogara kwaMutoko asi zvataigara kuDarwen mai vangu inini vaiti vakaenda kuHarare taisiwa kumukadzi navo ivo mai vedu ivavo mai vakuru ivavo asi zvakazotishamisa kuenda kwatakazoita kwaMutoko zvakazotishamisa tichinzwa kuti Simon ini ndakatoti pamwe vafa neBP pandakatanga kunzwa pekutangisisa zvichinzi mai guru vafa asi ndakatoshamisika ndikati kochi zvikanzi BP zvikanzi vachinzi vafuma vakafa zvikanzi BP saka tazonzwa manje takatomugarira pasi Simon uyu takatonetsana naye tikati Simon taura zvakaitika vemunharaunda vamwe vemunharaunda vaitoti vakaona vamwe vacho vemumba imi vamwe vacho vakamira nekuti padhuze nekumba kwedu ikoko pane dhemu riri padhuze vakaonekwa vakamira kudhuze nekudhemu ikoko mumarodhi kumamba kwedza kuti vaitarisa here kusecha kuti hapana ari kuya here kana kuti vaitya ruzha rwaitika nekuti panofa munhu panoitika ruzha dzimwe dzenguva hatizivi kuti zvii zvaiitika nekuti inini pandakavabvunza nekuti ndakavabvunza inini vamwe vachona ndikati imimi sei mimi mumwe wacho anonzi Georgina hanzvadzi yaye Simon ndikati ko imimi sei makaronga izvi zvakadai so izvi zvikasinzi isusu hatina kuronga zvakadai ndikati imi makaonekwa imimi makaonekwa makamira kudhuze kuruware kudhuze nekudhemu maitei ikoko zvikasinzi taienda taida kunokweshesa mwana washo ndikati kuusiku ihwohwo maida kuenda kwamaida kunokweshesa nhova nepamusaka pei makaita zvinhu zvakadaro izvozvo mwachufa ndikati mune utsinye pavatanga kuchema vari mumba mangu ndikati kuchema kwenye hakuna kana nebasa risi asi zvamakaita kuuraya mai vevamwe makazvita zvakashata dei vari mai venyu mimi vanzarwa maizvifarira here vangonyarara sisi vakuru ava vamwe ava ndobva vangoikata nyaya iyai patangoisiya hedu patangosiya zvakadaro zvakaitwa naSimon inini zvakandirwadza ndoda kutaura chokwadi ini ndakakura namai guru ava vanga vasina kana utsinye kana nditi vaiva neutsinye ndingangoti imba yedu isusu fanike taikuwanzosiwa tiri 4 taingogara navo handina kumboona utsinye hwawakandiitira takakura tisisu ndozviziva neve vese hanzvadzi vangu ava takakura tiri tese nemumwe wacho akatoshaika ainzi Samuel nemumwe mwana wavo ivava ainzi mwana wayo wemba iyoyi ainzi Bernard taitamba tese takadaro wanga uri muzera mumwe chete wataitamba navo vese vakadai saka inini zvakazondirwadza kuti chii chakanyanyoita mweya wakadaroyo kana kuti pane urombwa here hwavakaita here kuti vasvike pakuita mweya wakadaro uyoyo nekuti pamwe chete nasekuru vacho vanofanira kunge vatorimo munyaya iyi iri syndicate nevana vekuimba diki inofuta iri syndicate mai pavakafa vakatangura Simon Tete pamusori hana Simon Tete inini ndiri munhu akadzidza zvekuti inini ndakapasa form 4 zvoti form 4 chimatize change ine value but inini ndaizofamba mudzinganga nemaprofession ndoti amai vanga vanhu wasiri kutokoza zvienda chii zverombedzo saka ndikavadzima vanakomenza inini ndikati imimi zvatakufamba tikakwasikuru kanengwe suti kakubata kuti ndimi kuti ukanza kuti zvinhu zvedu zverumberi muri kumutipedza imimi isusu tokuurayai here muri baba vedu wakonyanya bati unomboruwa iwona sekeimbaranga wapinda mukati
Urumeti kanguti amna kagwakati mukati kanengo kati mukati. Wanu mukati wa mukati. Chete mukati. Sekuru vakuti ava pamwe chete nekuti syndicate neve vana nokuti patakagara dare susu muna September patakagara dare susu isusu takaona isusu sekuru vakarereka kuve veimba diki ndo vakarereka vana vekuimba diki ava vazukuru vekuimba hombe avadi ndo kutaura chokwadi chaicho plus sekundu pamazuva musi wacho ndo wakatorambidza vanhu kuenda kupolisi. Mukomana akutoenda kupolisi chomu akutoenda kupolisi. Sekuru akati aiwa usaende kupolisi nyaya nchachipedza ndichaipedza ndega. Kwaza sekuru ava vane sekuru ava kava maipa vakaonekwa makuseni sekuru kuma 11-12 vanga vatovapo isu kumusha kwati kure kwarutoko kure vanga vasvika nei ende vanga vari pai kuma 11 vasvikaka kuma 4 mai vachitovigwa kuvigwa semu mabhazi anoti akaenda hakuna bhazi rinozofamba futi rinowanikwa rekuti rinozombouya futi bhazi rikaenda rinonorara rowanikwa kuseni kureva kuti isusu patakazoenda isusu chitosvika vavigwa ndo mabhazi anofanira kunge achidzoka ivo vanga vatopo kuseni vanga vauya nguvai saka zvinoreva kuti isyndicate ndo petirikuona kuti varimo mukati mevazukuru sekuru vasina kurwadziwa nehanzvadzi yavo kuti ini ndofuma ndakaoma nhasi nehanzvadzi dzangu idzi ihanzvadzi dzangu idzi ndofuma ndakafa inini hanzvadzi dzangu dzototi zorera ngavi vane chikuita here nekufa kwangu chavanoita chini tingovigwa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.